Nejeti. Kumasikongurita mapundu dai usingandiudza ndikuita mapundu urumona. Mapundu? Yes I. Baba usimbondiudza ndikuita mapundu. Ningongori busy nelaptop yako. Sorry Anaskana. Sorry ungoziva nguva dzandobva kubasa sometimes. Ndoshare unazoshare time. Mwacho ari kutondirwadza futi. Enda busy. Every day zvautadza umaintaina mukadzi wako. Uchandirambira. Inzonzo zvakutaura. Unoti munhu ungarambirwa papundi here. Ndichakutengera mafuta. Anombonzi chakutsvagira mafuta. Hapana mwandakanzwa neshamwari yangu. Ekutauni anopedza mapundi se. Uri unosara waita kasponono cheko. Kusara waita. Kusara waita kane cheke. Kanzi kasponono kameno. Kameno kakala oro kamu 18 years ago. Teddy. Ndikunzoda banana. Mabanana aripona. Yasiona uzona ndingoenda pakubasa. Ndasvika nemabanana akanda amwe atotorwa ndikandika nomutamboto panzapa. Indosika mabanana panapa kane. Chitira kuti kana wangoda banana unoita sei. Unongotora. Ika. Iwe jejika banana kadiki aka. Ndo size mabanana ariko mazuva mvura inaona mvura ishoma mazuva ano saka mabanana chanongoita ari madiki. Iwe ariko mangu masiombewo wane. Ungani paka banana kakadai naiwe. Ndokaiti sei kaka. Nditombokanzwe. Ora chitora iro right. Anyway. Iro banana. Kakangokora chete but kadiki aka. Uri kuzvona. Iwe. Ngokora chete aiwa kadiki aka dedisha tuma banana twako atuite uru. Saka ndinoona kuti mabanana shengu. Aiwa iwe mabanana ariko mahombe sha. Ungani paka banana kadiki akadai. Aka uri kungondivhara nekuti kadhafu but kadiki aka. Chitora iro kuti uchanetsa iyo. Ini zvokunda. Ndimadi mabanana ako. Iwe. Iwa una chimwe mabanana twako tudiki utu. Iyo nyaya yako ichiri mabanana here. Ko cucumber. Ora ichitora cucumber racho right. Kakagwishu katori wese. Aiwa handikadini. Asikana. Ndoda banana inini. Kana kuti atomadimikira mukundirowa ichiri nyaya yebanana. Inini ndoda banana yo ungani paka banana kadiki akadai so. Iwe naiyo kana ndakadaidza next door. Ndakamuudza mai next door. Kuti uri kuda mabanana but mabanana acho ari kuramba. Iwe ndoda banana hombe ungandika paka banana kadiki kakadai so ndokaiti sei. Aiwa ndoda banana inini. Madam andifunga nyanya kana chiri banana. Ndikuda banana. Pane banana ramnenge mara makuda manje. Kwete iri Ndikuda banana. Mazukadzi mazuva ano maakutaura kazvo mangwara mazuva ano. Maakunyara maakutaura nyaya mabanana. Anyway, kana riri banana iro right. Uchangonondisira mvura matasi ndinogeza. Padako tika wari right hada toziva unotaura zve takura kaisi.